But you know what? God knows everything. Even the issue of phones, God knows about it. But I'm not going to talk about that. I'm not going to talk about that. But you know what? Ndoda kuti kana paine paunorwadza, parikurwadza, pabate, papore izvozvi. Touch pese pauri kunzwa pain. Father, I pray for instant healing right now. Varikurwadziwa iko zvino ngavapore izvozvi. Here, Jesus. Ribo satarakata babalo soto mendasha rakata babalo soto. You evil spirit, you spirit of sickness. Bata Panorwadza, Bata Panorwadza. Ewe msoro nyarara, mudumbu nyarara, makumbo nyarara, mabayo nyarara, BP nyarara, sugar nyarara, zirwere ngazvipore, my chest pains. Minister sing. Oyo musha, musha.
Father, we have a testimony here. Go ahead. Tina mama vabva kuzaka. You made a declaration makati vese vari kunzwa ma-chest pains. Bata pari kukurwadza. Mama wataura kuti all the way from Zaka since 2015 vanga vachinzwa chest pain, but pamavanamatira vabva vanzwa kurerukirwa, vabva vanzwa kurelief kwachest yavo. Thank you, Jesus. Ngatidzidzei kupa chipo chekuombera kuna Mwari kana vachiita minana ipapo. Inini ndakatarisa vanhu vari kunoko kumberi. It's not kids game. Ndimwari akuita basa rake right now. Makadi mama, tell us. Chichitika. Ndandichinzwa chest yangu ichita kuremerewa kudai. Yes. I think it's because of bitterness for a long time. Saka pabandinamatira apa weight yacho yabva lifted kudai. Thank you, Jesus. It's done and it's permanent. Jesus will take away all the bitterness. Thank you, Mama. Father, we have a testimony. Yes. What's your name? Zita rangu ndinetwa Langton Siwachi. From? Ndakabva kuJoburg. Yes. Saka ndanga ndine dambudziko remusana ndanchiti ndikakotama pasi ndasikakwanisi kusvika pasi. But pama declare muchiti batai pese pari kurwadza. Saka time ndabata pamusana nepachifuva. Muchipedza kuti amen. Saka ndakwanisa kuchikotama pasi, ndichikwanisa kubata, ndichikwanisa kusumuka, ndichikwanisa zvanga ndisikakwanisi before. You are free now. We thank God. Come here, Mkoma Langton. Just come here. Give me your hand. God loves you so much, my brother. Zvikwereti zvese zvikuzodzokera panzvimbo. Ndisoka. I talked to you some other time, right? Nemusi weSunday. Tangwa neni. Muda kutangwa. Amen. Ayo kana muri Langton oyai. Oya. Pano tune testimony baba. Yes, talk to me. Mukomana uya aenda kuChina uya tichiti zvakamuomera. Nhasi visa rabuda ndatositi ndichisvika muno muservice. Ndobva ndasigwa message kunzi visa rabuda. Tinotenda Mwari. Arida kuita zvokuChina ndiani? Mwana wangu anonzi Munashe. Aritoenda kuChina. Iye ndanzi asunungurwe nezita raJesu. Amen. Because ndiri kuoneswa aine chipo pari. Akambogadzira mota here. But dzisina fuel. Handisi kuona fuel. Ndodzatogadzira papoli. Ini wachonawo chest yanga yamakataura nezvayo prophet. Kuti yakazara haikwanise kana kufema. Prophet ndakukwanisa kufema. Tinotenda nyasha dziwanzwe. Iko zvese ndapinda pachifuva chako apa kubva apa kusvika apa. Amen. Ndaona paine gararwa riripo. Ndiri kukosora zvisinga. But kana watanga kukosora zvimire. Ndotochema kana kubuda madziyo. Kana ndisatochema chinyarare chikosoro ichocho. Listen to me now. Amen. Uyu ngaapore. Amen. Nezita raJesu. Mkoma, listen to what I'm about to say now. Amen. God will bless you, but I want you to be very careful. Amen. I did not speak of certain things because I wanted to protect your line of work. That's why I did not talk about that. Amen. But you know what? God knows everything. Chokwadi. Even the issue of phones, God knows about it. But I'm not going to talk about that. I'm not going to talk about that. But you know what? The reason why I did not want to talk about that because I wanted to protect those tender things. But it's done. I'm not going to go into details. And I'm not going to Father, tine testimony zvekare. Yes. Ini ndoitwa Cephas Takaedza. Yes, Mr. Cephas. Last year in November ndakabatwa TB. Saka ndandiri patreatment kusvika muna June. Saka TB yakandaafekta makumbo. Saka pamati batai panorwadza ndabata mavhi, makumbo angu anga asingagoni kubhenda. Ndatanga kutozoona kuti makumbo angu akunyatsobhenda. Zvamamusingaite zvakuitika. Bhendesai toni makumbo acho papa. Somebody celebrate Jesus. You can see. Come here, Papa. God bless you. Maintain your deliverance in the mighty name of Jesus. It's done.